It's only chocolate. Dia tu orang chocolate. Dikai pasha ba kone mo. Ini baca apa kau ni? Marari basilo. Ada baca ni kau. Senang berembo. I'm sorry, ma'am. Yang gue kamera udah ini. Tadi di susu dekat garas ya mul. Baba ni mulia. Saya kau di sini. Dia mendingin awak kata malu banyak Mozambik. Ada Mozambik, lu pasti ada di. Saya mesti memilih so, waktu dalam 2008. 2013, lu bawa suara tinggal di. Ada kawan orang bawa orang sana kamu dah. Ada kawan di sana apa? Ayo, waktu itu awak sih kamu ya di mana? Kamu dia di mana? Anda kata kisah dia. Mungkin orang Zulu. Tadi semua baba ada ayo, dia di mana? Di Dukuh. Udah ini. Musuh pun tinggal. Mana waktu itu? Saka pemasukan biasa pangkas lu kamu kan bawa itu gara ini sana. Usia lebih tu, wakala bayi dan anak ada ayo andi biba. Apa nak cakap sih? Sekiranya ya ada masa buku. Buku kai wajah ni sah. Buku kau di jual ini papa jual Maria. Badan jual Maria ke. Ya utina nawa kau kai kenal di situ. Ya lu gaya dah kau ini. Isya ada ayo. Kau isya orang kurang papa utina nawa di mana tengah sih. Nak kamu ini simande. Nak kamu sendiri me pinsi bas. Isya tu ada ayo. Cuma nak sekuru kana. 이거 시세라 네 바울라고 두고 분이라 봐. 자가 가라 가지고 continue 이리. 너가 가라고 그래서 봐. 스테디 봐. 이거 와가 이리. 사례 봐. 지금 쇼가도 아, 맨 도레 바바. 도레 뭐 있어 거마. 쇼아 뭐가 좀 많이 거마 물로 받아 거마. 다루. 받아 비자야 이 바바 받아서 해보라. 내가 달아마. 나 동만 마. 또 바지 있어야 돼. 뭐지? 예, 뭐야 되게 마 봐봐. 아우 막아들 수시 어떻게 살아나. Nemu na seguro iwo kadi utekese utawara seguro ni utekese wa muneni ma meyo dia ndi seguro ndogo saka mambo ndo bato wati wewe ulifana ngo bayo kale walengi saka iya gadaro ana kusikana zo ndo baita phiyo kwa majikoti ada kwa majikoti mula 2014 na January asikudari ko ana uzenja ndo bayo ndi ana uzoyaba pamudano bango si ngoba gara 2014 yo baba bazo ndipalende bathi iwe chizana mabhana pamundo ngoba gara babhana mundo aya wese saka 2015 baba wakabhasha iki tiri mna June 2015 zvakare mna July ishe ndo vakabhasha 2015 yo zvakare ndasukanganisa pamuna October mambo ndipo vakabhasha iki saka takabva tagara 2016, 2017, sabu wanga liko ndokubhasha iki. 2018, iye ndo baba achudzoka futi. Akuya manje kunene wakatondetsa kwasabu. Kuti ne wakatora lendi yangu ndine ndakadatemesera. Ndikati wasabhuya kuti aiwa asabhuku zvino yapeni baba wangu ndibhuya baba. Ndiyapeni baba. Vakatondibata zara vabhana ripo. Sabhuku bati zvautarewa handina basa nazvo. Handina basa nazvo ba. Mambo akatonga nyaya akatadza kutonga nyaya. Kadaiwa basabato ripo yakatongwa ndiani mama. Kadaiwa mambo akatonga nyaya akatadza kutonga nyaya. Saka nyaya yakabhaenda kwa ishi. Muzi yakabharwa aiwa iwe uri kuitako. Iwe ishi wakatoimirira nyaya iyi. Zvakandishanda ndizoti sabhuku ataura kuti ishi wakatoimirira nyaya iyi. Isina kubvira mwena kudari kwa ishi. Saka ina vana kuti okay iye agariwa pasi. Saka vakadaro izvozvo ndakaramba tichionesa. Ndaenda kwa ishi. Indaona kuti ndiyo nyaya iripo nyaya vakapera ndakabva tadzoka futi kudari kwa mama. Ndikati mama nyaya makazotonga iya baba ari mpenyu. Munhu yawatanga futi waurudini waudidzinga pamutakari. Mambo akati aiwa ini tsamba yawo ndakatonga ina baba wako. Shandisa tsamba iwi. Bvunza anga kutonderesa kuti pamachizikoti. Autotenderesa internet kuti ndidini. Iye mire we pamudayo pa. Saka vadaro izvozvo. Ndakabva ndagara ndakauchubara iye vatachera ndataenda kudari kwewo. Ini kwadazi ndimire kushanda palendi iya. Vadaro ndakaramba ndonezera ndataura ndandisa nyaya yeHighcourt. Ndandisa nyaya yeHighcourt. Musiwo nyaya taenda kudari nyaya inotongwa judgment anopira musiwo. Ndakabva ndapiwa receipt judgment. Ndishure ozi ndichinotora judgment ndiyani yakatora nguwa kuti ndikadawo ndiyeni vasati yabuda ndiyeni vasati yabuda. Hadaro izvozvo ndopara zvasvika pekuti ndazodzoka futi kudare kwa mama 2022. Izvi zvaitika kudare 2022 ndopara ndadzoka futi kudare kwa mama. Mama nyaya iri kunetsa. Munhu yaurudini ende unotaura kuti zvese zvauri kuteiwa hazvina chiba. Handibviba karendi panapa. Handibviba kana kuendesa kwa mama.
uroleza mabakati ayiwa azwiti iwe nyaya ndakatongana baba wako ndakatopedza baba wako ndakatopedza iwe ufana kugara kuropa daisi yako urude iwe uri muzukuru ndo amti chibuda kodi nokuye amudo vaita ndakuchikunyorera tsamba ine ndikuwaprova chi ndakazotongana baba wako muende kukoti kana maenda kukoti momaita eviction saka ndo vaari vatsamba iya ndo vadaita application eviction zvese dadaro izvezvi yapinda mudare yakataurika nyaya tsamba yaiko haikoti yema nandaumbotaura majisi kuti nyaya vane tsamba iri vanapa tsamba handisikuizwisiswa tsamba iri bcause tsamba iri uzi nyaya nyakadhisimiswa saka ngadaro izvezvi majisi vakazoti right ndavizwa nyaya yenyu bcause une tsamba yakanga inayo kuti ine tsamba yako ikomambo tsamba yacho haina udzarurana wavo ine tsamba yako ikomambo saka majisi vaiti right azwa nyaya yayo ndandakuita ini nyaya yenyu tsamba dzayo handinadzo dzese vanapa yake yanga ina yacho ndinadzo kana nyaya yanosvika kuhaikoti ine judgment yake tipe tiwe yanga kuti tsamba ikomambo akanisa nyaya kwaikuti ndeni ndini iwe ndani iye ndeni ndikaradzani naye vandimutevera ndikaradzaniwa ndikaradzanima right saka nyaya iri paja
bai padaita eviction manje pakaita baya iyo itsamba yakabva kwaikoti padaita eviction manje sitokataura ndokubvaachititi right dauti ndionezo mari kudzenyi makabva kwaikoti takatokwaizi kudii ndipewo nguva saka tavana vatodzoka saka takazodzoka manje tokabva azodzoka vatukapinza mudare ndobvaachiti aiwa ayairitakuti mafairedi vapuna mari kudzenyi kwaikoti makana hatitorida pa mari kudzenyi hamunavo ndobvaachizobvunza kuti kupano ere nejudgment iwe kwaikoti iye ndobvaati ndobvaibudisa ndobvaaidarisadarisada hamba yako haizotsanangura zvakazara bai haizotsanangura kondipe kotoda yacho iri zvanzi handinavo ungashaya kotoda sei kuyoruti iyo ndiwakahwina muna dakona kotoda yacho kuti ikuta zvakafanana netsamba yako iyi hati handinavo maizinovati aiwa kana zvakadaro ini mani zvandakuita ngezvekuti tsamba yako iwe haisi kutaura zvakazara inini zvandakuita ngezvekuti ndakupa rimwe zuva razidzoka episode 2023 dakurikwesta kotoda ndionoti utaura zvakafanana netsamba yako ira ndinodzoka ndodii mbouya ndodii ndoona chidzoka ndobvatatodzoka bvatadii so 7 ndobvatadzoka february bvatachipira kudai kotoda yanga ibudeyo hapana kotoda maizi vatoti ndakazokonfirma kwaari waikoti ndati aiwa handiti dare ndoshanda mari kudze ndakuona kotoda yacho tiuta zvakafanana nene anzi haini ndakazokonfirma nemaizi ndobvatadhisibisa dare rake saka nyaya yangu inini mandireko kuti anokumbira mambo kuti uyu ngaaende pamunda pangu aende munda ngewangu ndagaima kwangu ngaaende ndova nechikumbiro changu because nyaya yako yakabva kwamajestate ikaenda kwaikoti haidziki kubva kwaikoti idzika kutoya pandini hazviiti because chakufanira kuita unodzoka nejudgment kwaikoti then haikoti yoinforsa chirudiwa kuinforcement kuti munhu aivhiswa pazviro because mauya aramba the in your favor although iyi yamambo yorambayo yamambo yakati mutendee muzvero apa ndokubvira ndapinda nayo mudare iwe pandikubvira nayo lendi yakaitomamaba angachionepi ameno ndiziva mambo akatoiramba kana patakatodzoka mambo akati tsamba yakaitokiti nandizibe akatobudisa futi mambo kati haina tsamba yako hainazoindwarapa iwe indadhitika wakamisa basi kuti dzimunda kudini sana indadhikita zvino kuti munda wako mudzimunda ndiyo saka ndivakazotenda kuita eviction wamazikoti munhu kutengesa munda wako aenda kugara kwezambicho proof yekuti akatengesa munda pakatengesa acho baba achiripo wezi vatengesa vakabonesana baba iyo wakambopinda mudare madare nababa baba achimbei proof yekuti wakatengeserwa munda pamusoro ivamo zvishuwa ini ndetwatende mutire ndogara mbuura muti kwanda iri mamandera uyu ikupokana naye panyaya iyi ndisekuru mwana wehanzvadzi yamba vangu nyaya yakutara yemunda zvishuwa ndeyekuti ivo mukugarisana kwavo nemunin'ina ukasira zamu iwe wakatadza kuwirira nawo muchire ndiunga pane zvaitika mumbi mavo right munin'ina wabhati ano muzukuru nyaya iri panapa ndekuti ini ndatadza kuirana namukoma semixed dog because mukoma apinda mumba mangu saka ndichakwanisa kunga ndigarisana namukoma pa saka ground rangu rinaro panapa ndikuda kutengesa apinda mumba memunin'ina namainini saka akati handikwanisi kutora nyaya yangu kuendesa kumabagiro isusu tiri mapostori isusu nyaya dziri tinosunungurisa munhu kana ndaona kuti zvaitiwa mhosva naye zvishuwa wakabva asunungurisa mudzimai wake saka uyo akabva atamabvadzika uko saka mudzimai apakazega chichitame tibve paground mudzimai akabva aramba akati aine kuwa ndiendi saka iye baomukuru aitotsikira mudzimai ti mudzimai usadini usabudepa handiti mazvona saka mudzimai uyo agara uyo akazotaurira kuitisa nyaya yekuchechi mudzimai bhazi ndedare kuchechi munda wanga wari wasekuru munin'ina wake uyu pakawakwa panga paine dzimba mbiri kicheni yeuswa nebedroom raiva ne5 masebesas ne500 wake womudumbu izvi zvakatama kugara kwanangarurangarwa saka munhu anofanira kunge iye achitaura nenyaya yemunda ndiye munina because ndiye saka achitaura nenyaya yemunda kana iye asi but at the same time my hands are tied nenyaya yejudgment
yakatoenda kukoti akaita appeal kukoti judgment futi ikabuda the same futi judgment kuhigh court kwacho akaisa kuhigh court nyake ikatongwa kune high court akapira futi against judgment yakabuda kuhigh court ikatongwa futi ikabuda futi outcome report saka ndisizoziva kuti nyaya paroramba kuhigh court futi zvakati akaendesa nyaya yakatanga kutongwa padc ka aibva araswa nemhosva nepadc aibva tora nyaya aibva aendesa kuhigh court right haikoti yobva yatonga bva yapa decision handitika right zvazi nyaya yapera handitika aibva adzokera futi kwaikoti aiti nyaya vanozwisisa matongero amakaita which means akadzokera futi kwaikoti nyaya yakatonga futi kwaikoti instead udai watora nyaya kuenda kusupreme court ijudgment kwasabhuku ndakaenda kwasabhuku ndikaenda kwaheadman ndikafambisa mapepa zviri mugwara zvese ndaifambisa kubva pasabhuku kuenda kwaye zvese zvikapera sabhuku mambo anga aripo dhara anga aripo but munhu angaita basa rese ndiye mambo apo zvinezva but according to this judgment akaruza nyaya ndiyo handina kuruza nyaya ini ndianini ini ndini ndakanyora ndini mutereri izwa akamangara nyaya kuhigh court Daniel Karazanima ndiye akaimangara nyaya kuhigh court ndiyo right Mwaira J the apparent who was interdicted from harvesting any produce in the respondent's plantation located in Amunakwadi village, Headman Mandela, lodged an appeal against the decision of the court. The interdict was in relation to a communal homestead in banana plantation there too. The matter, which was initially placed before the court as an application, was procedurally converted to a fully-fledged trial on the basis of the existence of material disputes of facts. After hearing evidence, the court ordered the following. A. The respondent or anyone operating through him be and are hereby interdicted from using, harvesting any produce in the plaintiff's plantation located in Amunakwadi village, Headman Mandela. Respondent is ordered not to visit the applicant's piece of land. Respondent to pay cost of suit. Respondent is here. Akamangana nyaya ndiani? Ndiye apparent. Respondent ndiye. The respondent for panyanya. But respondent can't have to rambidzwa. Usapinde usabali. Wada utosunga manje kwa. Ngai baba. Sorry mama. Chirungu chirapa chakanywa. Totese tizwisisa tiye tsungwana truth kuti. Werenga igwaro renyu baba mudzike na munyazo kuti statement iri kuti according nenyu yato yakababa. Respondent yarutaura judgment yakaibva kwa DC. Ndindakataka Israeli mota uri. Parutsana ngwanya iyi judgment yakabva kwa DC. Ndindakandamba ndadhota. Handimodizwa. Ndine history yese matongo enyaya yese iri mufairo re-judgment ye-high court yematongo enyaya yangu yese kuti pakati pakatongwa paisi pakati zvababa wake zvese zvauta zviri memunhu Pari kudetsa pamusoro dani. ndine judgment High court. Ndiyo yakangana naye ana ndiyo hiyo. Imboelenga pafungo ndio wakawina. Imboelenga wewe. Urufungo wakawina kwa imboelenga tisi. Nyaya iyi zvayakaita. Imboelenga ndipo pafungo ndio pako chete. Yafereza mambari werenga sina basi. pamwe chirungu chinenge chiri kurasa but miri yangu yakanga itori neroya yangu werenga serenga pafungo ndio pako chete. right ngatibate pakazi ground 6 and 8 mapasvika simusvike zvoto wazvozvosvika about this ground of appeal
Peraí, tipo assim. Não sujo. Peraí. Não coragem. Não coragem. Não é assim. Que vira agora hoje? Que vira agora quando é tipo?
Right. Karadzandima. Wakaiyiwa nenyaya. Ndiko Karadzandima. Ndokubatsira utuvya. Ndosaka ngoti papepa wadusa. Dalakakana. Ayo. Akaka stable ayani mai saka akaenda kufisa. Right. Nyaya Karadzandima. Kuti maybe we take clear. Kwauri. Zviite zvinoita clear kwauri ndezvokuti Peter Karadzandima ndiyanawo ndibaba akapa Luke Karadzandima land yake apa Luke land yake. Luke ndiye munin'ina wako. Munin'ina wako vatadza kugarisana newe zvakanaka. Ndikuerenga zviri ndiri kuerenga zviri pai zviri mupepa. Azvo matadza kugarisana naLuke. Luke decided to leave. Luke adecided kuenda. Wakabva atengesa dzimba dzake nemichero yake, maavocado nemabhanana nechii zvese kuna mutero. Saka iwe wangosina simba rekuti uchamire pamberi uchitaura kuti Luke ngaasatengesere chii, ngaasatengesere dzimba dzake nemiti yake kuna mutere, because imba yakanga isiri land iyo yakanga isiri yemuti asi yakanga yaLuke. Saka Luke anoraiti kuita zvavada neland yake. Luke did not sell the land, he sold mabanana nechii zvese nedzimba dzake kuna mutere. Saka iwe Karadzandima hauna nyaya. Chaunokwanisa kutongoita chiri ndekuti you cannot evict this guy. You can only evict this guy uchishandisa chii judgment iyi yakapiwa neHigh Court. Saka judgment iyi haisi kukupa manje simba iro. Kana wausutoda judgment iyi apila ku Supreme Court. Kodi odari chiamira wezana kuona. Anokona nzi amira timwerenge. Uye utsai ndiyakaripota ere munhu ndiyakaizwa shamwari in the High Court of Zimbabwe yodhiti mutare case number 12524 in the matter between Daniel Karadzandima and Tendai Muterere. Mutare Friday the 20th day of September 2024 before Honorable Mr. Justice Muzenda J in Chambers. Court application whereupon after reading documents filed of record, it is ordered that 1. The application does not comply with the rules of this court. It is therefore struck off. Apo kawerenga futi judgment ini paper hayo hauna kuona enda court enda kune lawyer tisindakani wakaenda baba baba ndiyaenda ule tsama lawyer rinokupa because decision yakazi ne High Court iri correct. I decision yakapiwa naMamutasa. Decision yakapiwa naMamutasa ndiyo yakazi iri correct. Ndingadadisa kwa mambo yakati decision yakati nzvimbo ndeyaMuterere, land belongs to Tendai Muterere. Decision yakapiwa musi 22/02/2014 ndiyo yakazi neHigh Court ndiyo iri correct.
saka kana uine zvoda kuita mambo chinhu ichiri kwaikota chidziki kuya pasi ini kwanguda kungotoya kubatsira wangu chete kuti unzwisise zviri kutaurwa nechirungu chiri muhaikoti kuti chiri kutii kuti uchinzwisise ndozvandanoda kubatsira chete handisi kuti ndida kutonga nyaya yayo handitonge kana nyaya yatopfuura yatogwa haikoti ka imidzi yakutobva kuhaikoti yakutokwira kuenda supreme court haichadziki futi pai dai kuzwa paine instruction yakapiwa nehaikoti kuti nyaya ingaidzoke back kuna mangwana mutasa ndaiita but now hapana bai idecision yakatombopiwa kuzimbabwe hapana chiroma hapana saka ndaikupi chiita yapiro again supreme court kuiraatokumira mabuti iye bona tsamba inayo anobona haina court order kana majistri wata kuti court order ichatsamba iripi pane judgment makapiwa yekwaikoti ndiyo igakaurataaa tati makapiwa ere judgment yekwaikoti iyo ida kupa izvi makapiwa iri kuti kana musina kukwirana nayo hamuchaitona mambo mutasava kana musina kukwirana nayo makuenda supreme court ndozvandikutaurirai panduwe ngekuti nditori muhaikoti mambo ndapiwa tsamba pandataura kuti ndii tsamba ndakataura nguva kuti ndiipiwa nditori muwemomo ndakatanga kuita gakawana ichine pandakapiwa tsamba iyoye rejesa akari muofisi make bro ane maza zvakati ndobva muofisi make pabuda muofisi padatuletsana vati aiwa akaataura zvakawanda imi muri kunetsana nyaya imi mani makauza nyaya hada kutaura chiro ani makauza nyaya waikoti tikati ndinakapira nyaya kwaikoti andibona ndiri makadzosera munda yenyere lendi yenyere uyu manje anga andipatsamba andimona because ndakada kudhimana kuti aiwa buri kundipatsamba mandipai but ini ndogutsikana sendi zoti judgment yajaji ndio zvakaita wari ndira handisi kuona hamusi kundipa koto ndachasiya kana jaji atonga nyaya wamwe wese vatarejistira vadadi kune kwada kuhira mwari ndokunyaradza iwo inini mambo zvakafanira kuti mukabuda pagedhi mukabuda padhoa zvandinokutaurirai muno mapana chazvichinja pagedhi because ndo zvinonyorwa paoc4 wamwe wese kune kwakunyaradzana mambo asi decision yaita sei apa decision iri very clear baba kuti lendi yamuda kukidzana nezvayo yanga yaburitswa mumhuri because yakanga yapiwa munhu kare yakanga yapiwa luke kana zandima luke ndobva adecida kuti lendi yangu ndaakudisposa dzimba dzangu nemichero yangu ndichipa kunani kuna mutereri reason being inini namukoma wangu tichigarisana hatichagarisani hatichazima